Hello guys, hello everyone. Yeah man, salibonani. Ibizo lami ngu-DJ Sparks Zimbabwe. Ndilipo panapa chivitiviti chili health. Chivitiviti sina side effect. Chivitiviti chatinokuwafa. Patinoita nguwaviridzo netsvakidzo yenyaya dzinenge dzichiitika. Nyaya ndine panapa nyaya yekuti ndaiona. Ndikaona kuti hapa zvakakodzera kuti ndiupo mhuri yeZimbabwe vaono izvi zvinenge zvichiitika zvinova zvinhu zvakanaka. Inova an emotional video yekuti wega ukaiona unoziva kuti there is something emotional pana ya Kae Chaps na Gogo wake ainga achiperform achiimbira Gogo wake song then pakazopera zvavakuchema chichi wantima different backgrounds kwatinobva kwakasiyana zvakawanda zvotosangana zvemalive. Sometimes unozotoona amacelebhu tiri pamberi pekamera tichaedza kuti kufara but behind the scene or behind the camera kune zvinhu zvichiitika kwatiri Gogo. Saka vanenge vachiedza kuti pane zvikuitika ipopo zviri so emotional, vanenge vachiziva history yavo vachiziva kwakabva, but now zvinonanga zvakutanga zvakufamba oyo. Bati muri Zimbabwe ukaona panochema mukadzi mukuru situation paine sezvenge ngaite pana paine zvinenge zviripo ma-celebrity sometimes tinoedu panapa tichikavhiridza but tinetine kwatakabvawo. Sa sometimes vanhu munozotanga kuti ataka ndoona vanhu vazhinji vachiataka ma-celebrities just because ma-situation avo but vanenge vasingazive kuti munhu akabva kupi zvinhu zvochifamba sei muupenyu hwake aizvifambisa sei azvorota panapa takuslayer tichita sei tichifilita mavhidhiyo saka kutonge zvakatinakira but pana paine zvinhu zviripo reality iriko maisiya. Anyway, ndo nyaya ndanayo panapa. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndilipo pa chivitiviti chili health. Chivitiviti sina side effect. Guys, don't forget to subscribe Zim Reality ITV. Kana chingeni first time yakosvika panapa usati subscribe. Uyezve kuno like o Facebook page yangu yakanzi DJ Sparks Zim Reality ITV. Instagram DJ Sparks Zimbabwe.